Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwazwai, kwazwai. Kwazwai changamire. Pachi pamweni. Ndanga ndiri muno kasaka ndototi pachi pamwe. Ah, ko isu tanga tiri muno here isu? Ndokwazisa varimo. Ndinozokuchingamidza kumagumba iko. Eh. Azvokwadi. Handiti. Ah. Unomada ungeni. Eh, ah. Hai. Tikangonzwa kuti ndokwaari Zvino iwe ndakatiti he akomana yambotanga tamba kuchanga mbotemba chichingamidzani. Eh. Nemakumba ndatanga. Eh. Soko Changamire. murezi wedu. Aiwa muri dzinotamba. Aiwa zvinotendwa. Aridziwo matare. Aiwa chikaedza chikaedza. Tinotenda. Tenda kutsikwa. Aiwa tisu tati timhanye. Nemukadzi aitanga achachema muno. Eh. Akati murume uya Mwari nevazimu ngavamukomborere. Tinotenda changamire. Murume akashata. Tinotenda. Ari kukudini? Ari kubatsira vapenyu. Tinotenda. Tenga pamwe achiripo panze. Eh, achiripo. Aiwa atenda. Abva kuchando. Akati aa sekuru. Eh. Ndine nhau dzandinoona ini. Eh. Dzinoitwa nemurume uyu. Tinotenda. Nedzimwe dzatinoisira maoko pazviri. Eh. Murume ngaakomborerwo. Aiwa tinotenda. Ava nemazuva. Atonditaurirawo wanga usati waendeka. Eh. Pandati ah nhaiwe ndaakuenda zveni. Eh. Ndochimirira kamukomana ukuuya Eh, kwake. eh. Ah, aniko. Eh. Ndikati robalansi eh. Eh. Nhandotomirira. Ahi. Eh. Zvino ndinotenda nhaurwa dzandinokurukura muzukuru. Tinotenda changamire. Dziri kubatsira vapenyu. Aiwa ichokwadi. Nhaurwa imwe yandaona inobatsira vapenyu kana kuti yakabatsira vapenyu. Mm. Nezuro ndakatsikwa nechizukuru Eh. chabva kunyika mukanzai kumberi mberi. Eh. Chakabva kuIreland. Chakuziva kuti ndekwani. All right. Eh. Chizukuru chakauya muZimbabwe Mm. ndokunorombeswa Eh. nevanhu vanga vabva kupi KwaMutoko. asi Mutoko itambiripi nyika dzeMozambique dziya. Eh. Eh. Murapa akaanorapa Oho. ndokutora mishonga yake ndokupinda naye muZimbabwe. Eh. Mwana ndokupiwa mishonga. Eh. Mishonga yanga ine mhiko. Yo. Regera kana wazobata mushonga wangu wokuzorwa Eh. usabva wanowata nemukadzi wako. Ah. ah. Uyezve mushonga uyu Eh. ibva wazogarisa murima batsi. Ah ah. Anga akatotsvaga nhau yekuisa yerima nhema yakasviba kuti shwa. Yeah. Saka muzukuru ndokuti ii ndinotenda. Eh. Nhaurwa yandakanzwa muchitaura Eh. ndikati yowe Ah ah. akauya nazvo ega wabvunze ega Wakakunzwa muchitaura pachivhitivhiti. Aha. Kuti a nhau dzakadai nedzakadai. Ii, Tinotenda. varume Eh. musadaro. Eh. Ndodziri kuzotipa kuti tirambe tiri pabishi dambudziko risingaperi. Ndizvozvo. Zviri nani tisangane pakuti ngatikuridziranei mabasa. Ndizvozvo. Pane kuti uri muri wakazodai akomana zvanyanya. Ii, iye akati kana Eh. zvinhu zviya zvandakapiwa zviya Eh. nezvonzara sekuru ava Eh. urombwa kawo Eh. rega ndiende nawo kwasekuru Tinotenda. nawo pandiri akusvika kuti pfu akati ndatodzoka nazvo Eh. apa akanga abva mwedzi wakapera iyo iya kumashure iyi Eh. mudzimba muno kunotambiswa zvinhu zvipi Izvozvo. auya nawo oga Aiwa tira. akati aiwa ndauya ndikati aiwa zvanaka waponesa mhuri unonzwa tsitsi Ndizvozvo. saka zvinokudzwa Aiwa tinotenda. tinozvitenda chose kana pwere dzekuita dzichiteerera Eh. aiwa Eh. zvakanaka izvo Eh. hakuna anonzi vatukwa kunzi vakatora Eh. uya nazvo Ndiwe. tione Eh, zvivhenekwe. Ndi. Ikwete kuvhenekwa pa iye aiziva Aizi. iye handiti aiziva here naye? Akazvivheneka ega. aiwa aiziva Eh. akati "Ah, All right. anenge achizviona Alright. mharidzo yasi kubva nhasi ya kubva ane namukoma wako wakataura kusvika kwauri Eh. akati a pandakazotambidzwa izvi Eh. nemhiko dzandapiwa Mm. ndikaona kuti mm, mm. ndikanga ndichiende kuna asekuru vaya vanoramba urombwa vaya Mm. ndichinotsveta ikoko Ndizvozvo. ndikatati aiwa siya wapisa mwana Handiti. Ini ndiwo ndandinaye naso Aiwa. ewe muchembere we nyaya dzinowanda kakutandara Mm. mumwe wangu ndiye ndatora nguva ndisingamuoni Ndizvozvo. Muchisitsoka maoko kamunhu achangamire nhai njembere. Kwaziwai Muchiti kamuchembere kwaziwai changamire. Kwaziswa zvayo. Mayadzadza. Zvino itai kuti gwindiri. Eh, musaita semakaota kudai zvekuti kana zvamakwazisa muchitaura hana kutozvinzwa kuti mati. Kwaziwai changamire. Eh, kunobviwa muchembere uyu. Makasimba. Makasimba ka. Asimba anogara kumba kwake. Haamboipa. Akasimba. Naani manake. Haumuoni pano. Ndinozokuonai pano muchinge maane dambudziko. Ndinozokuonai pano maakutsvaga vana Robert ava. Muchinge maane dzudzo. Pasina dzudzo manake. Tombokuonai pano imi. Matambudziko anounza vanhu pano. Handi ndizvo here dambudziko rakusumudzeka? Tinotenda. Saka kana makutaura nachangamire mungoti izwi riende pamusoro mbijana kuti vanyatsonzwawo zvamunenge muchiita sei muchipindura. Nekuti handizozvinzwika kuti munhu akati hmm, handichazokuti ati chii. Eh. Ini pamwe ndingoenderera mberi ndichirashika. Mutupo ndiani muchemberi weye? Nyati. Nyati. Nyati mhinyu. Iye haisisiri mhinyu ba. Nyati haisisiri mhinyu. Asi vakuru vanoti nyati chinyi? Mhinyu. Makaputsikawo here mukati menzvimbo dzakaita sedzino? Aiwa handisati. Sunungukai henyu mukati menzvimbo dzakaita sedzinodzi. Hapana chinodya munhu muno ba. Sunungukai chaizvo. Natenda. Ambuya mukati meupenyu hwenyu, masango enyu poshe matema. Munopanzwa? Hongu. Piri imi mukati medzinza rekwenyu raibatwa chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwenyu. Makamborinzwa? Hongu. Makarinzwa here kuti imi maifamba muchinzi mune chikaranga? Ndakambozvinzwa. Eh, ndopatinotaurira paya kune vanoti handisati zvichidano mubwere wangu iyi nhanho inhanho dzekufamba mukati memusha wenyu hamugoni kumisa misha inoita chin'ai iro idambudziko revana vasikana vakati wandei mukati medzinza rekwenyu Ichokwadi. hamugoni kuroorwa muchichembera muri mukati memusha iyo munoita zvekuchinjanisa misha vanhu vachidzoka pamusha vachigara Chokwadi. Mapedza kuda ano panozova nerimwe dambudziko zve rekuti a ah, vana vaya vanenge vaakuvatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zvinobva nepi. Chokwadi. Ndichipedza ipapo muchembere munonzwa sekumusana kwenyoka kunge kune chinhu chakakugwarai chiri kufamba kumusana kwenyoka. Ichokwadi. Pamwe chete nesukarudzi yekwenyu. Pamwe chete nemakumbo iwaya munotonzwa kupindwa kwezvinhu zvichifamba nemwiri wose zvichienda kwazvinoita. Madii kuvaudza vamataurire izvo. Pamwe pacho patanga tinenge rokutaura. Ini kana munhu apinda mukati medare rangu ndinoda dare rangu inini mbune. Kamba mbune dzangu hadzina zvironda ba. Ndinoona ndoga manzwa muchembere. Ndinoona chinyi? Ndoga. Kangani muchembere muchiti mukafamba pamunotiwo matsikira moda kupona munosvikonzi imi mune nyora dzamakatemerwa dzeuroyi kangani? Ndakuudzai kuti inini ndoimbasawira wangu anozviziva ava ava vatotijaira vanotoziva kuti benzi rangu riya randoendesera vanhu hamhene ikoko zvatichasvikonzwa ikoko zvabuda ikoko ndo zvadini zvabuda zvabuda muchemberi Mungararama henyu padzimbahwe rinori muchiti muda kubatsirwa. Muri kupanzwa? Asi imi makatangirwa nekuburikidza kwechipo, toti chipo chawakapiwa. Munoziva makapiwenyi? Makapiwa uroyi kubva muchiberekwa. Musha wenyu wakaoma mbuya. Mukapera kutemerwa nyora mukati memhuri dzenyu idzodzo idzi. Handichatoda kuti makaranga epano akutarisei. Asi ndiye ndapedza nemi muno ndo mandotanga kupedzerana nemi muno. Ndinoda kukuyambutsai nekukuponesai. Hatidi munhu anotsvaka uroyi uko. Totangira pamuri ipapo. Nekuti ndozvandiri kuringidza. Hamheno kuti pamwe ndinobhodoka, pamwe mboni dzangu hadzichaoni zvakanakanaka, pamwe dzakapedzera kuona kare. Imi ndimi munozviona vapenyu, ndipo Ndizvozvo. Ndimi munozviona kuti shumba patakatanga nawo nanhasi vane musiyano, ndipo Ndipapo changamire. Munozviona here kana kuti muri kuzvinzwisisa sei zvandiri kutaura kuti makapiwa uroyi mukati memusha wenyimi? Ndikuzvinzwa. Kwete kuzvinzwa mhinduro dzepano ihongo kwete. Ihongo. Ihongo makazviziva sei kuti makapiwa uroyi? Iwe hauzvizivi? Ndinongoudzwa. Unongoudzwa kuti wakapiwa uroyi? Eh, ndinoudzwa kwandinofambawo. Zvino bwana kana wafamba iwe uchinge waruta mumakope ekwako uchienda kumarinda ekwako uchinorota zvako mangwanani kana neusiku uchidya nyama unenge uchitodya nyama yenyu nhai muzukuru. Ipapo vantu Ndiwo mubvunzo wako. Une dambudziko. Mubvunzo wangu ndiwo uri ipapo ipapo pakaripo. Andrew, unenge uchiti uri kudya nyama yechinyi? Handimbozivi. Ngeyechinyi? Yehuku pamwe imombe. Unenge wauraya mombe usiku iwe? Panenge paine mabiko anenge aripo. Mabiko enyi? Handimbozivi. Shumba iwe. Ndambozvizeya. Ndikati ah iwewe ka ega kundipangira ndikupanga ndoga. Ndozvandikuziva. Hongu changamire. Aiwa. Mabiko anenge ari ena mchibebe. Handimbozivi ndenge ndichingoona pachibikwa. Paine Muchidya mose Icho- nevamwe vako. Eh, sure. Makuva muchivhura. Iwewe. Iwe namai vangu shawa ndinokunongedza kuti uri muroyi. Wazvinzwa? Iwe. Uri muroyi. Uroyi unonzwa? Ndinongounzwa. Unongounzwa. Zvino pamunokwendera kumabiko mune muchikwendera mabiko eusiku. Handina chandinongoziva kuti zvinenge zvichifamba sei. Paunozonzi wakudya nyama yemombe neyehuku nei inenge yabvepi ndowaibika mumba mako? Handimbozivi. Paunenge wati iwe wapedza kudya nyama iyoyo mudumbu mako chaimo munofuma muchirira hamudyi kana chikafu unenge wakasviba moyo chinyi? Handizivi zvinotoitika zvekungosviba moyo pamwe usada kudya. Zvino kana uchinge warasika kuno muzukuru unenge wataika. Nedi ataika. Tingati auya ataika. Ataika changamire. Ataika. Mutaika chaiyo. Ende na wana wanasi wese ndakakugadzirirai. Nyandijairira maningi. Ega andimbobvunza naye muzukuru. Kuti iwewe kana iwe uchinge wati mangwanani watadya kudya zvekudya zvepanyama usiku warara uchidya unoti chinyi chamunodya munodyira mumba here? Panenge pari panze. Handitoziviwo kuti zvinenge zvichitombofamba sei. Wotambira kudya zvako? Eh. Ko chii chinokupa kuti ukazvonda munhu mangwana acho unoeri kana uriko? Chinyi? Handizivi kuti chii. Handizivi kuti chii. Chii chinokupa iwe kuti munhu wawazvonda anosangana nematambudziko? Handizivi kuda ku ndingati pamwe ihasha dzinenge dzakanyanya. Hasha dzaaniko? Kumbuka here handizivi. Eyo, pano vanotsamwa nako. Chero ini chaiye chaiye pano ndikatsamwa pana hazvimiri zvakanaka. Ini chaiye chaiye ndikatsamwa kudai ndikagunun'una kudai haa handifungi kuti ndingatopfuura varoyi vacho. Hazvimiri zvakanaka. Ndizvo zvandikubvunza izvozvo kuti iwe ngenye uchiti wese wawaitira daka naye anosangana nemaziso. Ipapo handizo. Iwe ugotadza kuzviziva kuti uri muroyi. Ugotadza kuzviziva kuti ini ndinomuka usiku. Ipapo ini handizivi. Asi zvose izvi varoyi unozviziva zvako. Zvekuzoti varoyi handina chandinoziva nekuti ihope dzandinenge ndichirota ndichisangana nazvo. Saka kuti ndizoziva kuti ndo zvinenge zviripo ipapo ndingatonyepa. Hauzozvizivi. Handizozivi. Zvino sori kwasori mupwere wangu iyi. Unemba? Mune hombarume? Ndozvandokubvunzai. Hanzi nasekuru mune murume here? Murume ndinaye asi ari kujeri. Ari kumabhurakwacha changamire mutirongo. Angatadza nei kuenda? Akapara mhaka here? Akapomerwa mhosva yekunzi arepa mwana. Akapomerwa mhosva yerapu kesi changamire. Akapomerwa. Hongu. Kwete kuti akaita. Iye ari kuramba nyaya yacho. Nyaya yakangotongwa achiramba. Ngaende kutorongo. Oti. Ko kana akabata raboys. Ngaende kutorongo. Imi mune zvizivo zvacho zvekuti ichokwadi haana kubata raboys. Matsamba aitaura kudaro kuti mwana haana chaakaitiwa. Zvino kana tsamba dzaidaro kuti mwana haana chaakaitiwa akapindirei mutorongo? Zvakanzi kutaura kwemwana uyu kwaari kuramba achiita achitaura zita rako. Saka zvikuratidza kuti iwewe uri kuramba mhosva muchinyararire enda. Eho. Eh. Zvadaro nhai ambuya, ndine mubvunzo. Mubvunzo wandiinawo ndoda kuti muuteererese munzeve dzenyu. Mazvinzwa? Kupinda yese yandanga ndichitaura inini ndoga. Idzi ndedzangu idzi. Dzematare mangu. Kana munhu achinge auya, ndine matare angu andinodini? Andinoringidza. Ndopangira mupwere kuti iwewe sewe zvako iwe unoda kunyepera kuita seuchenjeri asi hauna. Hauponi muzukuru. Wazvinzwa? Haufi wakapona, regai ndikupangire idi. Haufi wakadini? Wakapona. Unoramba uchisangana nematambudziko akafanana muupenyu hwako nekuti zviri pauri kare. Iwe, zviri pauri kanyi? Wakatemerwa chinyi? Ukatendeuka kare kana muri muchechi tototi watendeuka iwe. Wakanzwa? Wakagadzirisa nhau dzako kare, vakapedza newe kare. Ipo. Mukadotenderana zvenyu kumakope kwenyu kwamunondiudza kuti kuhope kwedu, kuhope kwedu ikoko, kuhope. Kuhope kwenyu kunenge kwakaita sei kwemune muchingoti kuhope imi mbondiudzai imi vanhu vanouya imi kuti pamunotaura paya kuti munoita zvekurota paya munenge muchireva kuti kudini kwenyu. Handinyatsopanzwisisi ipapo munenge muchiti Inini ipapo ndingatotadzawo patsanangura asi chandoziva ndechekuti ndohope dzatinenge ndichirotawo tosanganawo nadzo. Saka kana dziri hope idzodzo dzamune muchirotadzo munhu ungatadza kuzviziva kuti zvokwadi uyu wauroyi uyu? Ayi ipapapo ka. Haa handidi kunyepa. Zvino bvaga gamba vamwe vako ndivo vakuuya vachikupandukira. Hanzi nachangamire iro ranhasi uno vamwe Hatidi venyu ndo kuisa vakuuya ruoko vachikupandukira. pasina munhu ane ruoko pazviri. Changamire havadi kunongedza vamwe vanhu vasina ruoko pazviri asi vamwe venyu ndivari Ane ruoko pauri ndivamwe wako waunotamba nawo nguva dzichinge dzavirira. Vamunotamba navo nguva idzo dziya dzekuti munenge makumuka ndo vane ruoko rwuzhinji. Muri kurinzwa muchembere? Ukarota ukanzi aiwa idya mwana uyu ari wako ukaramba mangwana rinouya rakadini? Rinouya rakakura. Mubvunzo uda kupindurwa newe. Nehope dzandiri kutaura idzi. Mubvunzo unoda kupindurwa newe wakadzirota here idzodzi? Hani maroto, hani maroto ka. Ndiro changamire. Tingoshanda nemaroto. Tozopedzisa asiri maroto ka. Idzi hope dzekuti mwana idzi asati ndambodzirota. Namai Shawa. Zvimwe ndosekera muchikari. Hongu changamire. Mwanangu, uri kunzwa muromo uyu uyu uri kumwa masese uyu. Muromo uyu haurasiki mwanangu. Ndinokutaurira idi remazvokwadi. Rugaro rwenyu nekufara kwenyu kwamunoita. Wakanaka mwanangu masikati chaizvo. Usiku unohisa. Unohisa. Kana ndikasangana newe ndinotomboti ndombotiza yakandomira iwe. Zvino vamwe vako vaya waunorota wauti vaunorota vachikuhisa vaya ndivo vari kuuya vachiita dambudziko pauri. Ndivo vari kuuya vachikonzesa matambudziko pamuri imi muchembere. Ah, ndotoda kubatsirwa nekuti Sandi ndiwe unenge uchigegwa vhudzi. Ndini. Hmm? Ndiwe? Eh. Saka inini manje ndopandaa ndichikutaurira paya kuti angu matare ndinovamba nemudzi wani. Wow. Handicharikiri ndima idzo nekuti maka hadzisi dzangu. Maka handina kudziringidza. Maka chandaringidza ndochine ruponeso rwake. Kutanga akagona kununurwa kubviswa mune vanhu vake vaakapindana navo neuroyi uyu. Zvinhu izvo zviya zvinopera. Ruzvinzwa musoro. Zvinodini? Zvinopera. Zvinopera. Asi muromo wako uyu ndiwo woga une mhumuriro yani? Yawo. Hutaura hutaura hedu vamwe. Mhaka takangojaira kuropodza. Asi hutaurawo badzi. Zvakwayo kufuka nekudini? Nekuwarira. Bvudzi rinoendepi? Ah, ini handizivi mufunge. Evamwe hamuna kubvisa. Ini ndingatonyepa. Saka kumakope kwacho hamuna kuona vamwe achibisiwa? Inini handina chandinotomboziva pazvinhu izvi. Zvinhu zvandakangomuka ndisina. Saka kuti nditi ndine ruzivo nazvo handina. Zvino iwe une munongedzo wemunhu wauri kunongedza, ini ndati kwete, usamunongedze. Eh, muroyi wekwake. Asi paupenyu hwako usamunongedze munhu iyeyo. Kana ini handifaniri kumutaura. Kwanzi nachangamire, imimi mune munhu wamuri kunongedza wamuri kufungira kuti uyu ndiye ari kukuroyai, asi sekuru vari kuti kwete, musavanongedze ivavo. Hongu anobata Ende vavo ndichakuratidza vanobata, asi zvechokwadi kuti handivo. haasiriye. Ndinenge ndichinzwawo pandinenge ndichifamba. Ndopandati une munongedzo wemunhu wauri kunongedza. Chokwadi. Usamunongedze munhu iyeyo. Haana chikonzero pazvinhu zvauri kusangana nazvo izvi. Zvauri kusangana nazvo zvakabva kune vanhu vauri kudya navo nyama usiku. Ndovanoteera chero nemumba mako vanopinda vanhu vakatarisa. Hauvaoni? Handisati ndamboona. Kuhope ikoko. Hamusati maona kuhope ikoko. Tombotaurai muri muhope ka. Hamusati mambovaona. Kupinda mumba. Eh. Kana naiyo madzikirira aunonzwa unoti anobvepi? Naiyo mitsindo inoridzika pamba pako unoti inonzwikana? Rega unditaura kusina kukwana daira. Taura. Handimbozivi kuti zvii zvinenge zvinditombofunga kuti imombe. To eh. Ndinyarare. Taurai nachangamira. Nekuti isusu kana tichibvunza kana nekuti hatisi Vanotanga kuti Robert atanga. Atanga. Asi Kune unyatso- wandakatonzwa ndida kuvatsura nhasi zuva ranhasi. Eh. Kune wandakatonzwa achiti Robert atanga. Eh. Handizvo? Eh. Aiwa. Unotenderwa kudaira matare angu. Tinotenda. Unotenderwa kudaira matare asekuru vako. Tinotenda. Unotenderwa kundiudza kuti ndaposha. Tinotenda. Unotenderwa kuti muzukuru waposha. Tinotenda. Ndakainzwa tsamba iyoyo ndokuyadzosera. Zvino Kuti kana vazive kuti zvavakaita musi iwowo ndinozvida inini ndini ndinozvida. Ndinotenda. Iye asingazvidi ngaasauye kwatiri ba. Ngaasaone Hatina zvinenge zvichiitika padare. dambudziko. Ndizvozvo. Kwedu kuno hatina matambudziko, kwedu tikarwarirwa tikawana matambudziko tinoziva zvekuita nawo. Ndizvozvo. Ivo vari kwavari vaona kuti havana matambudziko bangavaone zvekuita kumusha kwavo. Ende isusu kubvunza ka nekubvunzisisa nekuti isu tinenge tisiri pamudzimu. Musha nemusha mwanangu une zvawo. Tinenge Uri kubanza. takunzwisisa. Nekubatsira muzukuru ari kubatsirwa nasekuru kuti apa wapanzwisisa here ipa mhinduro inogutsa kuti dare rienderere mberi. Saka vaya vaya vana vevaroyi tako ndozvatangovaita mazuva ano. Vanoda kudzimaidza musamubvunzi musa sei uri kutya kuti timubvunze. Zvaita sei? Zvaita sei? Chaunoda kuti Apa tipanzwe kubvunzwa ada kubvunzwa nani? Nani? Iwe wakagara ikoko. Tisu tamudeedza here isu? Eh. Tisu tinenge tamudeedza izvo. Apa muri kunzwa mubvunzo wabvunzwa naChangamire. Chii? Ubva ati handisi kuziva. Changamire Robert wopinda pamberi wodaira ka wozoti kuti hanzi imi. ha handitombozivi Apa kuti mutsinde pafamba unenge sei uchibva. apa? Zvonzi Naizvo mhosva. tinganyarara ipapo. Hazvi. Vanhu akaita sevanotumwa ka. Hai. Haarambidzwi kudaira matare angu uyu. Hauvaone kuhope. Eh. Nokuti nyaya hombe yese iri kuitika kuhope. Eh. Takuenda kuhope kwako kaiko. Vanhu ivo utadza kuvaona kuhope futi here? Asi mutsindo uri kunzwa chi? Panze. Uri kushaya kuti chii? Zvonzi Saka vamubvunzirei. tondiona. Sei munoramba muchimubvunza? Isati da. Sei Robert akazodaira Haisati zvebasa reizvozvo? Zvine nhayo zvine nyaya yechii Ah. inyaya inoponesa munhu. Hatizviteereri. Inini ndakamutendera kuti adaire matare ekwangu naika. Ndizvo. Ende ndakamutendera kare ka. Tinotenda. Ende anenge anzwa kurwadziwa nazvo ngaende kunobatsirwa kumwe. Ndizvo. Kuno ngaasauya. Nekuti achamubvunza futi. Kweve vanomboda kubatsirwa here? Chavo kuda nyaya dzevamwe ndodzavanenge vachida kuita. Havadi kuuya nedzavo. Eh, ende tiri kuti huyai nedzenyu even huyai muchiverera munobatsirwa izi hatipinde chi matare iwayo hapana nokubvunzirai matare enyu munongopinda mobatsirwa kana magutsikana kana musina kugutsikana moenda kumba kwenyu. Handizvo. Pane nzvimbo yekuti ushore munhu usina kuona kuti chazoita kuti isu tipindire tiri vaviri nyaya dzedu idzi kana kuti uyo azopindira. Pane chokwadi chaanenge achiziva. Chiri kunzvenga munhu. Chiri kunzvenga munhu. Ipapo ndopane Saka nyaya. uyu kauyu ane mvumo yekugadzirisa kuti iwe Hakusi haisi manikidzo. apa uri kupafambisa sei. Haana kumanikidzwa munhu kumbunyikidzwa. Ende ndokupona kwemunhu. Ndokupona Vakomana ka kusvina mota munhu kunorwadza. Kunorwadza. Anotorwadziwa munhu anenge achisvinwa mota. Eh. Moti mai ivava ndiri kuudza izvi hazvirwadzei. Ah, zvinorwadza. Zvinotorwadza asi ndinovaudza chokwadi kuti vagone kuzopona. Pona. Ndichizovarapa ndichiziva kuti gwenzi randichabata kubvisa izvi igwenzi ripi. Eh. Randichabata panhau idzi vanenge vachiziva kuti ndiri kurapwa Kurapwa chakati. chakati. Kune Saka makonzi. zvoregera kubvunza. Eh, amai muri muroyi ahongu changamire ubva wabuda. Zvatopera. Zvatopera. Hapana zambuko. Makamboona Ah, dare ripi rakadai? Sekuru ndibatsire. Ah, aiwa hatidaro. Makamboona dare ripi? Hakuna hatidaro. Dare nderekuudzana chokwadi. Ah. Kana zvikatonetsa pachikikiritswana tombokikiritsana futi Muno. kuti tiburitse chakanaka. Munhu apone. Nekuti chinogona kuponesa ini Eh. choponesa mhuri yese Yes. neisipo. Muna mitwe munana. Muna mubatsiri wemunhu chinhu chauri kugunun'una nezvacho. Ah ah. Kusvika wachibvumira kana wachiziva sekuru voenderera mberi nedare. Pasina izvozvo ah. Ndingati zvakati ndondobatsira chii? Hapana. Kana munhu asina kutendera nezvandamutaurira Nezvamamutaurira. ndomubatsira chii? Eh, Ndomubatsira chii? hapana. Izvezvi nhau yavo yakashanduka manje. Eh, Ndomubatsira chii? eh. Nhau yakashanduka. Inhau kwadzinenge dzichitaurwa nevapwere Eh, nekuti kunze uku- vasingazive matare ka. kunze uku vanotiudza zvimwe handiti tozvigamuchira kaisi ah oh tazvinzwa ndodambudziko ramina handeichi kumatare munoita sei Munobatsirwa. yasvika kubudare ikoko yobva yapinduka tonyarara Shando mwanzi nyararai. aiwa hazviiti hai baba Wonyarara sei? Wawana simba Ivo vanhu ava kunobva vanhu ava vanenge vachikuziva havakuzivi. Hatikuzivi. Ivo ava ndivo vanouya nevanhu ivovo papi pano nedambudziko ripi iro. Ini ndasvika ndoti aa handizvo ndanyanduka zvino. Ai chamandiunzira chikara. Ndotadza kutaura chikara. Uyo wotadza kudaira kuti imi manzi muri muchikara kaimi. Eh, Zviri kufamba makambonzi sei? zvakati. Hunzi hanzi haasataure. Aya. Nhasi ndiri kuvaudza ngavasataure nezvangu futi nezvaRobert kuti ngavanotaura kune mamwe matare. Ini ndini ndakamutendera kuti iye ndiye anouya nevanhu pano. Ndapindura matare aikwangu iye anotenderwa kudaira paanodira. Riri munzira. Ndosaka ndichimboti ndakumbomwa masese iwe ndimbodaira. Havandinzwi ndichidaro. Ndizvozvo vanozvi- Saka zvine basa rei nawo izvozvo. Vari kuuya pano vari kupona. Ndizvozvo Vari kupona. Nemibvunzo iyoyo Vari kutopona. Nemibvunzo iwo vari kutopona vachiuya vachitenda. ya Nekutanga ikoko. Vachiuya vachitenda. Mhosva yacho ndei? Wofira basa. Ndikachidzoka Iwe muzukuru, hai. Muzukuru Iwe muzukuru iwe. Haudi ndakupopotera vamwe nevasipo. Zvine zvatouya ipapo. Panguva yanozvifunga zviri ndobva handitorina mukana wandinotanga ipapo. Pazvaitikira ipapo. Ndopandinotanga kutaurira izvozvo. Pekuzvichengeta. Handi ngazvigare kwari zvazvo. Ah, Zvakandirwadza chaizvo ndichizvinzwa ini zvinondibata chaizvo kuti ya. Saka mwana uyu otadza kudaira matare ipapo. Kuti zvaita seini handishamisiki ndichingoona chiuya kwati zii asekuru maita makona oenda asekuru maita makona oenda handishamisiki nazvo kuti munhu werudzii Saka tikuchita tega here asi? Zvafana nekuti hapo. Chavhiyiwa paruzhinji. Saka munhu otadza kutaura kuti haimi. Chidembo. Ndikachidzoka zviri kumuzukuru wasekuru pakurota. Zvanzi madzikirira. Ari kuitika here mukati meupenyu hwenyu? Aiwa ari kuitika. Handiti. Mitsindo muri kuinzwa? Mitsindo ndinoinzwa. Zvinhu muri kuzvishaya pamba? Ichokwadi. Hmm? Ishuwa. Kuri kuhope kwese ikoko? Kuhope ikoko. Ngatimboisei kuti Eh, kuhope. kuhope ikoko. Tiri kuhope. Ibva wanyatsodaira Zvimwe wazvo. zvinhu kushaya ka Eh. hakuchasiri kuhope ba. Eh. Kutoshaya zvimwe zvinhu mumba chaiko. Tiri kungoti ngatimboisai kuhope. Ngatimboisai kuti kuhope. Kuti zvinhu zviri kushaika pamba, ingava pfuma iri kushaika pamba, ndiro dziri kushaika pamba, zvipfeko zvinoshaikwa pamba, nezvemukati. Ichokwadi. Kuri kuhope. Zvemurume nemukadzi, Aiwa, kwete. zvipfeko Aiwa, zvinoshaikwa kwete pai zvekuhope. pamba. Aiwa. Kuhope ikoko. Ngatimboisai kuti kuhope. Aiwa ini ndiri kutaura kuhope. Kurota chete. Kurota uko. Shuwa hembe dziri ndikushaiwa hembe dzangu mumba ini chokwadi. Tiri kutaura zvekuhope izvi. Kuhope ikoko. Zvinhu zviri kushaikwa. Izvi nhasi. Kuhope chete. Aiwa. Saka ndiri kukutaurirai kuti vanouya vachikugadzirai masikati neusiku. Vanhu ava Chimukai, ma. vakakupinzai Chimukai. muroyi. Muri kuzvinzwa? Chimukai. Pane hama yekwenyu ipapa inokubatanidzai nevatorwa ava. Ndiri kuona vatorwa vamwe vacho vanotosvika paruvanze kuzogara masikati machena muchitandara navo. Musasekerere zvenyu, ndinokuudzai chokwadi. Masikati machena kuzotandara navo chaiko chaiko kudai. Ndidairei hongu kwete badzi nda kuenda mberi. Ichokwadi. Ndasida kupedza nguva. Ichokwadi. Makavaziva sei? Makavadovaziva sei kuti ndivo varoyi vangu vari kuuya vachitandara neni masikati? Makavadovaziva sei? Ndinge ndichitiwo vanhuwo vari kuuyawo kuzotandarawo neni. Eh, asi handizozive kuti Hapo Kana mukati kwavira- anasawira munovaziva. Kana kwaro kwavira Anasawira mozorota. vanovaziva. Adzokera Imi muchitarisa patsanangurwa nachangamire. Vanhu ava vanouya masikati muchitandara. Mausiku munozovarota here? Ivavo zvakare. wamwe wacho Vakudya nyama iyi. wamwe wacho ndinotovarota kwete zvekuti tiri kudya chikafu kana kutovarota tichiitawo zvimwe zvinhu asi tembe ndichitandara navo masikati. Eh. Ah, Zvimwe zvinhu zvinosekesa. Ya, shuwa. Asi Sika nhamo tiri serugare. pamatare. Ya, ndizvo. Kuseka nhamo serugare. Eh. Asi risu rugare. Ndizvo. Ndi muri kupanzwa muchembere. Ndopandati paya. Vamwe vanhu vacho imimi munotovatambira muchitandara navo. Makadi kuti masahwira enyu imimi. Ndosaka ndati pane veukama hwenyu akanyatsokubatanidzai chaizvo nemadzisahwira enyu aya amotamba navo aya. Manzwa? Masahwira enyu amunotamba nawo aya akaya ndeyekuti masikati muri kuseka vanhu vese vachiona muchitandara manheru muri mese. Vakuita tuntwani twenyu twamunoita isu tisingazivo tee tisiko. Imi mabva kupi? Kusazoziva manje. Mabvepi? Mabva kunzvimbo ipi muchembere? Ndabva kwaBhora. Makambondiona ikoko? Akwete. Tinotopesana asi ndosvikako. Ndinodeedzwa pamisha inenge yanetsa. Handizvo? Makambondionawo ndakaturikidzanisa tukumbo twangu ndichitendera pamba penyu? Akwete. Ndiwo matare here amunoudza ivava vatori venhau ivaya? Ndiwo. Muchivanyepera imi. Mukangobvuma chete mukauya nawo kuno tinodopedzerana muri kuno. Eh. Ndozvanoita muchembere uyu. Inini dare rangu rinonzi rangu. Ndikauya muzukuru akauya rabasa rangu kuti ndione kuti muzukuru uyu chinyi chadzudza. Pakuzotarisa kuti chii chadzudza ndotoona kuti pane zvinhu gumi. Gumi zviya ndozvatinozotaura zviya. Panzvimbo yezvinhu zviviri. Munoti imi munobviswa bvudzi imimi? Chokwadi. Mberi neshure kwese? Miri wese. Bvudzi munomuka musina mwiri wose? Chokwadi. Muchipota muchiwatiwa kune murume wamusingazivi? Sure. Ikoko kwacho kuchipota kuchivava kuchiburitsa tsvina isinganzwisisiki. Icho. Makavaudza here imi vamaitaurira zvese izvozvo? Muchipedza ipapo motoona kuti nemurume mukati memba umu zvafa hazvichanzwisisiki. Tataura pachidimbuka zvafa. Zviro changamire. Kamba munenge makazvimbirwa kare nevarume vaya vamunenge muchipihwa kuti mushandisiki. Ai. Iwe ndichakubatsira kusvika Satani chati eh? Murume akashata. Ah, chokwadi ndatambudzika. Hmm? Ah, ndatambudzika. Mazvikuda maonge enyu. Nekutambudza vanhu. Mazvikuda maonge ichi. Enyora. Unotanga uchiti ndiri kushandiswa. Pakana wasvika pekuti Ngoma yakunakidza. Yakunakidza. Yakurira zvounotapira. Pakana aasvi. Chakwa uri. Wakumuka wakapakwa. Iwe dai zvaibvira kuti utarise masahwira ako kamuzukuru ka. Nyaya iyi hausi wega unayo mudunhu mako iyi. Dai zvainzi ndinozopinda dunhu iri mumwe musi mashoko andiri kutaura aya zuva ranhasi azozadziswa. Tinotenda. Hausiwe wega iwe unosangana nedzidzo iyi. Asi maitiro acho kaina mbonzwa hangu. Eh, ndiwo maitiro azvo. Asi masawiro ako haatauri ayo. Zvinongoitika kwamuri chete. Haunotandira nawo. Ah, maitiro iwayo. Eh. Ah, Maitiro api? Maitiro api? Mapira tichidzi. Maitiro api? Hatisi kumaziva. Eh. Ndeapi? Zviri kuitika sei? Ekugerwa ekushaya vhudzi miri wese. Eh. Miri wese kumurega musoro machitiwa. Ma aba magerwa kana kuti makanozvigirisa. Kutogerwa chaiko. Kumuka makadai. Eh. Ndezvarini izvi? Izvozvo. Pane 11 years. Makore 11. Makadai. Eh. Aribude bvudzi. Aribude. Saka zuva rekutanga hamuna kuona kana rimwe pasi. Pasi panga pasina. Asi ipapa pakasara tushoma shoma tushoma shoma. Mukugeza muye muye raibva rasara mumvura. Svikira pasisina. Ko Hapana miri wese uku kwese hapana. hakuna chinhu. Hapana panobuda bvudzi. Kusikarudzi. Hapana. Mapwa. Hamuna chinhu. Ah? Achena. Hamuna. Makore mangani mapwa neuku nemusoro musina 11 years dzakwana. 11 chete. Eh, musina chinhu. eh. Hazvimeri. Hazvimeri. Pane pakamboda kumboti budei ndabatsirwawo nemumwe munhu. 3 days. Mazuva matatu. Ndakazongoona hapasisina. Bvudzi riya. Eh, Rakangaramira hapasisina pai chinhu. bvudzi iri. Mumusoro. Musoro. Saka muri kunditaurira kuti musoro wenyu une mavara maviri kumeso nemusoro chinyi icho chii? Maronda. Pane pakambotoita maronda. Aiwa zvandiri kuona mumusoro menyu Ruzhi makatsvuka chaizvo. Ruvara rwekumeso neruvara rwemumusoro Zvakasiyana. zvakasiyana. Chii? Mumusoro mukuita kunge magerwa izvozvi. Ah, Ruvara. Eh, Mune kala yakaita kunge orange mumusoro. Ndoona sekuti pamwe kugara ndakapfeka heti. Nokuti handikwanise kuti ndigare ndakashama kudai. Zvonyadzisa here? Ah, hazviiti. Hazviiti sei? Ah, hazviiti. Hazviiti. Tonatso kuti kupfeka hiti. Gara rakakwidibira wakwidibira. Kana dzidza handina dzakarasika. Munoti hazviiti kuti mufambe makadai? Ah, zvakangooma. Munenge makachena wani. Ah, Muri kuda bvudzi renyu basi. hongu. Mukurida. Chokwadi. Remapwa muri kurida. Chokwadi. Rekoko muri kurida. Chokwadi. Saka kwakatosvubwa izvizvi. Zvakangoita musoro ndozvakaita muviri wese. Kudai so. Zvinowanikwa muchembere. Zvowanikwa. Asi pamakatanga dai makatanga maziva nekukurumidza kuti zvinhu izvi zvandakuramba ndichiona izvi hazvisina kuita zvakanaka. Ingadai makaiwana chenjedzo makamhanya mhanya maimbofamba wai? Takafamba kusingaperi asi chakabuda hapana. Kwamaifamba waiti iyo chinyi? Pamandino yekutanga ka? Kwandaifamba. Poshi, pamaifamba waiti chii nenhau yandatanga kutaura kuti imi makatemerwa nyora dzekuroya uyezve munomuka usiku? Waiti hanzi makatemerwa nyora dzehuroyi maida kuti muroye nekupenga ndozvamaida kuita kuti mushande Maida neusiku. kuita imi muchiita. Ndozvandinenge ndichiudzwa. Piri tatu piri ehe. Nhau yatati chikurukurai yekuti bvudzi nenyi nenyi vaimboti uchinyi? Ivo vaiti zvoni ndozvamakaitiwa asi nekuda kwekuti Hanzi makaitwa chii? Makashinirwa usiku kuti muite mabasa akaipa. Ndozvavaitaura. Mabasa akaipa api? Ehuroyi, ekufamba usiku. Nokuti mukati mabasa akaipa Ah, harinyatso ukaimbe shoko dare racho iroro rapera. idimikira. Ah, ndikuramba Handiti mazvo ndichitsokotsa idimikira. Ndiri kutsokodzana panzvimbo imwe chete. Mudaire henyu zvamunotaura. Makaberekeswa. Musatevedzera ini. Ndotaurisa. Ndozvavaindiudza. Makaberekeswa. Nani akakutai kuti muzoita mabasa eusiku? Akanzi mati akaita sei? Mabasa akaipa. Hanzi Mabasa eusiku. Mabasa eusiku akaipa nekuberekeswa. Hanzi nani? Toda kunzwa nezvekubuda mudare rineri nezvamakanzwawo kwamakafamba. Ndopandaizoudzwa vanhu vari kutaurwa nasekuru vari kunzi musafungire henyu munhu wamuri kuita sei? Wamuri kufungira. Saka kuudzwa unoudzwa kuti ndinhingi nanhingi. Mumwe achitaurawo zvake. Mumwe achitaurawo zvake. Imbondibvunzira Robert kuti pane ava vatandadzani navo ava wavanoswera vachitandara navo ava wavanozosangana navo usiku ava masikati vanenge vachimwa tsvutu gadzika vari vese vachiwirirana vari vese makambovabata uira ava? Uyo mubvunzo. Ava ava vaiva ndina. Asi hamuna asi kwamaenda maipiwa nemazita. Kwandaienda iye ndakatombopiwa nemazita. Asi ava ava vanga vasingatauri. Shamwari dzenyu. Plus ininika ndaigara kwaMuriwo iko nezvandichagara ikoko ndakugara kuno kwaBhura. Saka vanhu vaiva vekukuka nevekukuka zvakatosiyana vanhu vandotamba navo kuku nevekukuku zvatosiyana. Asi pakurota dzimwe hope tinotovarota vanhu vekupi Ikoko makabva. vandaigara kwaMuriwo. Ndevekwamaakugara futi. Ehe. Saka kureva kuti masahwira ekuku anoita mabasa erima nemasahwira ekuku anoita basa rerima makasikobatana. Handichazivi ipapo. Anoziva ndiani? Amen. Pamwe ndiwe iwe. Aiwa. Amen. Ndiye asi masahwira angu. Ina handisini. Ndaramba. Pamwe ndiwe. Saka tati pamangataura kuti hope paya Pamwe ndiwe. kuti timbokubvisai muhope zvimwe zvinhu muzvionewo panyama semunhu anorarama. Handi mangwani muri zvese kurota kurota. Ndizvozvo. Mune dambudziko ndimi, ndimi munofamba zvakare muchinopiwa tsananguro dzakasiyana siyana. Imi mozodzibatanidzawo semudzimai mukuru kuti ah, tsanangudzo dzandapiwawo nedziri muno nedzodai so uku hakusi kurota. Ndofunga kuti chokwadi chiri kuita sei? Chiri kubuda pachena. Ndizvozvo. Handi ndizvozvo? Ndizvozvo, ndine mumwe akatozondiudza achiti pane mumwe munhu andiri kuda kuti azouye kwamuri Eh. achikuudzai Eh. mobva mamuziva kuti ndoimwe yemhandu yenyu asi achangotaura kungotaurawo senyaya Eh. padambudziko renyu Eh. mobva mamuziva kuti ndiye Akauya. akauya. Akauya kwamakambenge muri here kana kuti kwamaakuka? Kwandakambenge ndiri. Eh. Kune masahwira uko. Akauya achitaura izvi ndizvo saka ndakabva ndaziva kuti zvakambotaurwa zvii. Asi munhu uyu haangongoya kamuzuva rimwe chete kureva kuti munhu wamaijidzana naye kamuchitandara. Munhu uyu andakuti andaitandara naye nguva bebose munhu atori musharukwa paukama pai pai. Ehe ndiri kuti inzwai ndoda kuti tibatanidze nyaya iyi kuti munhuwo zveje senge inini ndakagara kuno ndongouya nhasi ndai maitirwa zvamakaitirwa ikoko ndongouya nhasi hatina zuva ratinotaudzana handisvike kumba penyu ndobva ndaita zuva rangu rekutanga kuzokuti imimi zvakadai zvakadai. Aiwa ndaambuya munhu iyeye ndaambuya. Kureva kuti munodyidzana ka Paukama eh ipapo. Ichokwadi. Aizvi. Nhai muzukuru. Ndopambotaurika kuti Ndambopapedza. sungano yamuinayo yakabva kuhama imwe chete. Hamuna kunzwa dare iro? Hama dzakawanda. Hanzi hama imwe chete Mapanzwa here ipapo? Nemadzisahwira avo futi. Mirai vadare. Mapanzwa here pataurwa kunzi hama yenyu ndiyo yakakusunganidzai nemadzisahwira? Mapanzwa? Eh, ndazvinzwa. Alright. Ndazvinzwa. Hama yacho yakazombopa hama dzenyu pane imwe hama yakazomboya kwamuri ikasodura mabasa iwayo sezvokutaura kwamaita. Kune vamwe wacho Eh. vakazotaurawo nezvazvowo asi hadzisi hama dzekurudzi kwangu. Alright. Ndedzekwandakaroorwa. Alright. Akauya musingamutauri zvenyu nezita. Eh. Wamakabatirwa basa ime kwamakaenda mukanzi achazouya achitaura ega akauya achitaura kuti chii? Akangoti muzukuru Eh. dambudziko rako randinonzwa iri randakanzwa iri kuti wakagerwa musoro. Eh. Usatsvaga hako muvengi Eh. kana kufungidzira vanhu. Eh. Zvinoitika Eh. unenge wakareacta. Eh. Ndozvawakandiudza. Une pane zvaunenge wakasangana nazvo zvikakubvisa bvudzi. Ehe, unenge wakareacta. Eh. Hanzi kumusha kwedu isusu kutoriwo nevakatodaro. Wakareacta kudaro. Ehe, saka zvinodaro saka usambofungidzire zvako kuti kuroyiwa kana kuti kuita sei. Eh. Ungangonanga vanhu zvisizvo. Oho. Eh. Saka imi maataura izvi makamboenda here kuchipatara kunoti bvudzi rangu harisi kumera? Ah, kuchipatara, kuchipatara chako kwechirungu. Eh. Ah, kwete. Hamuna. Ah, kuchipatara. Idambudziko remari. Kuchipatara handina. Sei musina kuenda? Manzwa uyo auya akakati amuzukuru usanange vanhu uroyi. Handiti but zvichida pane zvakangoitikawo kureva kuti zvaa zvana zvana chiremba. Makazombonoenda here kuchipatara kuti pane hama yangu yangondipo eh, yambiro kuti unogona kunge wakasangana nezvimwe zvinhu. Chii chandakasangana nacho chakazoita kuti bvudzi rangu ridonhe? Right, kuri kuchipatara. Ipapo pawakandiudza ipapo, mazuva iwayo ndakazorwara neyelo. Okay. Pandazoenda kuchipatara. Eh. Ndobva ndano nokuti ndine kumwe kutsva kwandakaitwa. Eh. Ukaona kana masports, sports, sports, kutsva miviri kuye kuye. Wakatoshaya kuziva kuti tingati chii Kuchipatara. chirwere ichi. Kuchipatara. Kutarisa mumabhuku kudai kuti chirwere chakadai ichi chii chakashaikwa. Kuti hatizive kuti chirwere ichi tingati chii. Hanzi ah, usashamisike handiwe wega. Ehe. Makawanda. Ndizvo. Zvangotaurika natateguru. Vakawanda makaita saizvozvo. Kunharaunda iyi. Nharaunda. Ndakauya ikoko. Dai ndaikwanisa kuuya. Ikoko. Vandipindura. Ndinozoita sei? Vandipindura kare. Ndakati ai, ndikati aiwa. Handisati ndambozvinzwa kana kuzviona. Harisina Aiwa. kuziva. Asi kauya akakuudzeka. Akapupura zve. Mbuya venyu vakakuudzeka kuti hausiri wega. Eh, wakadaro. Alright. Changamire vati vati hamusiri michi. Tadzokera ipo paya. Tangodzokera papi? Paya paya. Pamusangano umwe chete. Ndipo ndopatangotendeukira tese. Zvino aiwa tatendeuka tose muchechi yenyu iyo yamunonamata iyi. Chechi yenyu yamunonamata iyi kai. Chechi yenyu iyi kai ndikaibisa nhasi ka. Chechi yenyu iyo iyi. Ndikaibisa nhasi chechi yamunonamata iyi. Ah. Munotaurana mberi. Iyi chechi yenyu yamunonamata iyi. Ndikuibisa iyi. Nhasi kwete mangwana. Chechi iyo iyi. Handisi kuida. Nekuti kana mauya kwandiri mukutsvaka kupona. Zviuro kuti hazvisi kuita zvakanaka. Dai zvaiita zvakanaka iwa. Dai muriko kwamuri ikoko. Zvino chechi yenyu yamunopinda iyi ndikuparadza chechi iyoyo. Chechi yose kubva kumukuru kusvika kumudiki. Hakuna anoziva. Pamwe havari kubuda muchechi. Ah, men, wabvunze. Pamwe muchechi macho muda kubuda muchechi kana damusi kuda. Handisi kutomboda zvangu kana kumboti itondiitai ndiite munhu musvinu matambudziko ese aya kai. Ndiri kubvunza ka kuti muchechi muri kuda kubuda here kana kuti muda ndingokusiyai zvakadaro. Aiwa musandisiye. Musandisiye ndoda Ndokubudisa here muchechi yenyu yamunonamata iyi? Aya ndiburitse. Ichechi ipi? Zvemabasa akaipa izvi. Euroyi. Taurai izwi Izwi iroro hamusi kuda kurinzwa nezvaro muri kurinyenyeredza soyi asi kwese kupora. Mukugara ka unenge usingatomboziwe zvako kuti ndopaunenge uri. Asi ukazoudzwa kuti ndomauri woita sei? Asi ndoda kupona. Nekuti unenge usingamboziwe kuti ndokuchikwata kwauri. Zvazvinoita manje muzukuru ka, upenyu hwakangooma kurarama munhu uine zvinhu zvakadaro. Zvakangooma munhu kurarama uine upenyu hwakadii? Ndaenda kutomboti ambotsenga zvake mushonga tichitaura zvedu. Ndishasi kuona. Yarongedzwa rongedzwa kapandauya ndakati bvisai apa Vana vanhu vacho vanyatsogara. zvavakachiita. Haya mhosva ndeyangu. Ndati bvisai imweyo ndoda kuti vanhu vanyatsotambarara. Vanyatsotambarara. Saka maane makore 11. Saka pazvakatanga musoro wese tiri kuona hausisina. Wakangomuka here wese usina kana kuti raibuda pamwe chete pamwe chete? Pavangosara tushoma shoma. Ndotwatangosara chete tushoma zvongoti apo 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 tushoma. Saka nekuzogeza kuye kuye pa 3 days vamusisina chinhu. Mazuva matatu. Kubva ipapo. Bvuziriya. Nekuzasi kwese uku? Zvese. Netsiyo dzese idzi pese panomera Oi, tsenga zvenyu tichikurukura. Saka netsiyo dzacho mamusina chinhu? Zvese zvakawira mumvura. Mvura, mvura yamaigeza? Ndichigeza. Tsenga tichitaura zvedu. Mamuchidini muchigeza? Hongu. Ndo pamakaona kuti zvese zvawira munhu. Ichokwadi. Mukugeza muya muya zvaibva zvangoperawo. Bvudzi. Zvakanga zvachisarira zvakabva zvangoperawo zvese. Kuita seri mwana mucheche. Ndizvozvo. Vachitora havo vanasavira wenyama. Saka pachikwata chiri kutaura nachangamire ichi nechamakanzwa nechamunotaura nezvakataurwa naambuya venyu hama yenyu, hapana wamunoziva kuti haasi kumerawo bvudzi? Hapana. Hapana. Ko pamunorota pepe hamutomborota imimi bvudzi racho muchitoribvisa mega? Kwete. Munongorota muchidya chete nyama? Izvozvo chete. Saka pakurota apa vanhu vese vamunoona vanenge vakapfekawo heti here zvamakaita? Handizozviongorori kuti Ah, pamunenge muri here papatika kati pamunenge muri madhuku pamabiko here. pamunenge muri pamabiko kakuhoto munenge Munhu akashonga musoro here akapfeka dhuku kana heti Eh, vanenge vakatopfeka, vanenge vasina kuyo. Saka hamungazoziva kuti vane bvudzi vandavana. Handizozive manje. Utsiyo hadzioneki here kuti apa uyu haasisina uyu anadzo. Ah, izvozvo izvo handimbozviongorori. Kungodya chete. Handimbozviongorori. Kana ipapa ndatongovapa mushonga vangotsenga havo. Vazvijaira. Vangotsenga havo badzi ako zvingaitwe sei nhai varume? Ndo zviripo kuguta. Ungagara nenzara chekudya chiripo. Ai. Rega ndimbokununurai yenyu timboenda kune murume wenyu muchimbotsenga. Zvemurume wenyu zvakafamba sei ndiri kunzwa muchiti ari kunenedzerwa. Zvakaitika kwabhora ikoko. Mira. Oh, hanzi ndimire. Pane shoko randataura pamwe ndikati imi nemurume wenyu. Bvunzako. Ndababata hangu ipapo. Imi nemurume wani Wenyu. pane shoko randambotaura kumashure uko. Ndababata. Ndikati imi nemurume wenyu. Ndambozvitaura izvozvo. Ini ndababata. Handina kunge ndazopedza hangu nemurume. Bvunza hako. Ndababata. Ndozorironda hangu ndekwa. Notaura ipapa. Isu kwedu kuteerera ka kuitira pamberi apa. Timbotsanangura zvemurume wenyu zvakafamba sei kuti kusvika azopomedzerwa mhosva yekunzi wabata chibharo. Isusu taigara kwaMuriwo. Murume wangu uyu muzukuru. Mumusha mana asekuru. Saka zvaari muzukuru, mabatirwo acho aaitwa kana kuti ataiitwa anga akaoma. Ndeunerera. Ndeunerera. Saka mukuda ndingati nini pazvakatanga inini ndichiroorwa. Sekuru nambuya wakataura kuti iwe wanga usingafanire kunge uchiroora. Waifanira kuti iwewe sezvo wakarerwa baba wako hatiwazivi. Hawana kuroora hapana anowaziva. Vaifanira kutanga wabvisa zvinhu zvambuya zvechiredzwa. Wapedza izvozvo wotsvaga dzinza rako wobva mumusha medu muno woenda. Wozonotsvaga mukadzi waakumberi musiri muno. Ndozvawakataura. Wakati iwewe plus wakundotora mukadzi pasi penyika uko kwaRusape. Hauna mari yekuroora. Wazviitirei? Ndopazvakatangira. Ndokuchinza mufanira kunge muchigara pano. Saka taingotetereka nenyika. Tichingotetereka. Ndokubva zvazonzaro 2012 ndokuchizowabva utaurirana paukama hwakuti zvino mwana anoramba achingotetereka nenyika. Chimupai pekuwaka agare. Ndokubva tasheedzwa. Ndokubva tapiwa dhondoro redu. Vatawaka. Mukuwaka muya ndobva tagara. Asi upenyu hwatairarama hwange hwakatosiyana newana wemo. Nekuti isusu tatiri vazukuru. Ndokubva pazonzi paita mwana arepewa mumusha imomo. Mwana iye toti ndaamai nokuti mwana wehanzvadzi yaamwene wangu. Saka ndaamai nini. Akura zvakadii mwana wake? Panguva iyoyo anga aine 7 years. Saka zvainzi nyaya iyi yakaitika gore rakapera. Iye ndokubva azosungwa riri gore rino. Saka zvakaitika 2018. Asungwa kudaro ndokubva aenda kuchirongo. Ndobva agara 6 months ari muremand. Mwedzi wechi7 ndokubva atongwa. Aingoramba mhosva yake kuti ini handina kuparamura chii mhosva iyi, handina kuita izvozvo. Matsamba akauya medical report yakati no crack no damage. Asi pari kuratidza kuti pane kaumbo kakaita sei kakaitika. Asi vatongi wemhosva Kaumbo akati kapi. Right. Handizive kuti zvii zvavakaona apa. Asi ivo vatongi vakati zvoni kaumbowo aka kari kuratidza kuti mwana uyu akabatiwa kumahumbo nemunhu ane makore 14, 15, 16. Kwete munhu ane 36 years. Zvarambwa nedare. Dare rati kwete. Saka dai akabuda. Asi nekuda kwekuti Kaumbowo aka uye nezviri kutaurwa nemwana kuti akuramba achitaura zita rako iwewe ndozvichakuendesa kujeri. Mwana aiti chii? Makaenda kudare racho kwaitongwa mhosva? Eh, ndakanga Mwana aiti chii kana Mwana aingoti ivava ndovakandibata, ivava ndovakandibata. Vakandibata sei? Kutaura. Kuende kupi? Anzi ati mwana anga ari kugadheni, wakauya kugadheni ndokubva wandibata mumabhanana. Ndokutaura kwemwana. Saka ndozvakaitika. Saka kufunga kwenyu imimi mwana akaudzwa zvekutaura? Ndimi munogara nehama dzenyu, ndimi munoziva mwana uyu nezera rake, ndimi munoziva magariro amaita. Makamutarisa mwana iyeye nehama dzenyu, muri kuti mwana akapiwa mashoko ekutaura kuti pomera murume uyu mhosva yekuti wandibata chibharo. Kufungawo kwangu ndakafunga sekudaro ndichinzwa tsamba ichitaura kudaro. Tsamba mbomirai, hamusati maiona tsamba. Mwana ari kutaura sematsananguriro aari kuita. Ndiri kuti imimi makamutarisa mwana nekuziva murume wenyu, makanyatsoona matauriro aita mwana kuti mwana uyu akapakwa mashoko ekutaura tisati taenda kumapepa. Ndokufunga kwangu. Kufunga nekuona zvakasiyana. Neni takatarisana Maonero. kudai, nemi makatarisana nachangamire apa, handiti? Muchivatarisa vachitsanangura dambudziko renyu vachidai so, handiti? Hamukazoti ndokufunga kwangu. Saka ndikuti mwana muchimuona imi achitaura, makanyatsogutsikana kuti mwana uyu mashoko aari kutaura ndeekupakwa, hazvisi zvinhu zvakaitika. Hai papapo ka, chokwadi kana manyepo ka, handina. Makazvishaiwa nezvazvo? Ndakatozvishaiwa nezvazvo. Apa mapindura chaizvo chaizvo manje. Kutaura chokwadi. Handina chokwadi kana manyepo. Kuti mwana ari kunyepa kana da kutaura chokwadi. Handiti ka. Nekuti nerimwe remazuva tinogona kuzosangana nemurume wekutirongo kwako aibva. Handiti obva azotaura chokwadi. Kuti ini ndiri muno zvangu ba. Ndinoda kuti ukumbira kana kuti hama dzangu regerero mwana waye ndakaita sei? Ndakamumbunyikidza. Handiti vasungwa ava havanyanyoda kurambirwa mhosva nevamwe vanhu. Handisi kuti akabata chibharo kana kuti haana, asi ndikuti isusuwo vongu tinogona kunge vari varume vedu, vanogona kunge ari mwana wedu, kazhinji havanyanyoda kurambirwa mhosva nekuti vanogona kunge vakaita sei? Vakapara. Asiwo zvakare iyo repi ndicho chombo chinoshandiswa nemadzimai kana neveukama kuparadza upenyu hwemumwe munhu. Ende chinozoita kuti vanhu vekwenyuku vaende kumutirongo ndechekuti vanenge vasina magweta anovamiririra. Vanongoswa mbunyikidzwa ikoko kakara kakara, ha ndizvozvo waita sei? Wabva waenda. Asi dai vakakana aine gweta rinenge tichibvunza mubvunzo tichiongorora nemapepa acho aya, vanogona kazhinji vanogona vasina mhosva. Variko vamwe vatinotoziva variko ikoko vasina mhosva dzavapara. Kozoita nyinga nyinga dzakatopara dzinongotanga dzichiramba dzazogara dzakaona kuti mutorongo wangu waona kunopera unzi a wozobvuma zvake. Ichokwadi zvakatoitika sekudaro zvamucharewa. Waenda ikoko kuChikurubi. Ndaenda kundovaona. Ndakatoudziwa zvinzi fambirai nyaya dzemurume wenyu iite appeal. Nekuti mapepa aya nekuongororwa zvakaitwa zvekuratidza kuti haana kunge akapara mhosva ipi iyoyo. Ndakafambira shuwa mapepa ndikamaendesa. Akaenda kuHigh Court. Jaji akaramba kutambira chichemo. Akatara kuti pedza makore ako. Nekuti iwewe mwana yakutaura kuti ndakanzi ngandanzi ndisataure. Ukataura ndokuuraya. Saka iwewe waida kuuraya mwana. Saka pedza mutongo wako. Ane makore mangani izvi zvarimo? Akwanisa 6 rinorave chi7. Ane matana. Akapiwa mangani? Ari chinomwe. Akanzi 18 ndobva abvisirwa maviri. Ndobva andobvisirwa futi uko. Saka akanzi 12, saka pa 12 anokwana 2030. Saka ari pachikurubi apa. Wakabva wapa Central. Wapa Central. Ndizvozvo. Hai, nyaya dzinonetsa dzinoda magweta, zvino tinenge tisina mari yekuti aite sei? Atimirire. Ngachibudirei tee tichiziva kuti idii kana kuti chikudini. Ai, totara kutodzoka kwamuri kachangamire kuti tichionerewo nyaya yehombarume iyi. Inenge iri idii kana kuti manyepo imi. Ndimi ungatotitarisa rakadaro racho kuti aiwa. Hombarume yakazviita kana kuti haina? Mhaka nekuti matare aya kaya ndinomatambira mukati mematare yangu. Ndinoona vana vanenge vakambunyikidzwa nevana vanenge vasina kudii kumbunyikidzwa. Dzimwe nguva tinganzwa tsitsi asi ndakutaurirai kare regai apike makore ake akwane mhosva yake anoiziva. Akachiva mwana zvekuti vakomana dai taitendegwa masvikiro kutarisana nevasungwa vanenge vapinda muya hataimboswera kuti mhosva yako ndeyeiba kusvika umuudza kuti iwe wakaita chakati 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 iwe wakaita chakati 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 iwe wakamisa wakadani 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 makamboedza mbuya kubvisa makwati panyaya iyi kuti chokwadi chisabude pachena tibvumirei zvandiri kutaura pano Aiwa kubvisa makwati kuti nyaya isabude pachena aiwa ndaitobvisa. Makabisa makwati. Makamabisa mega. Kuti nyaya isabude pachena. Kuri kunaani manje? Mubvunzo ndewenyu. Ko kana mubvunzo kuti kuri kunaani manje? Kuimi ndinoibvisa kai. Asi pataura nachangamire vanzwa. Hamuna kubisa here makwati kuti nyaya iyi isabude pachena? Kwanzi nachangamire hamuna here kunobvisa mari kuti mari nyaya isabude pachena? Hongu kana kwete? Pane Nekuti wamakamupa mari imimi here? pachenyu mamusingamuimbi asi pamwe pacho maimuimba. Hamuna kunobisa here gwati kuti nyaya iyi isati kana chiri chokwadi isabude pachena? Hamuna bisa gwati? Ai, ikoko handina asi kufambawo muwanhu kuti ndaita dambudziko rakadai. Chindopedzisa Alright. kubvunza. Ipapo Ndapedza. ndakafamba Right. kwakawanda. Right. Kwamaifamba mudambudziko iri rainzi nderekunyepa. Waiti apomerwa kunyepa. Ndati hamuna kubisa here makwati ndozvandakunzwa mhinduro yangu ihongo kuti Aiwa. hamuna kubisa here makwati ekuti nyaya iyi isabude pachena ndokudzokorodza. Aiwa Hongu kana kwete? ndakabvisa. Alright. Mazonzwa here? Munonzi mai ani? Amai Tendai. Mai Tendai. Eh. Manzwa here shoko rataura nasekuru kuti murume wenyu regai apike makore ake apedze nekuti mhosva akaipara. Eh, ipapo ndapabata. Anayo. Anayo. Nekuti iri basa rangu futi inini. Eh. Kwandiri inini. Mazonzwa here vachikutaura kuti imimi makanobisa makwati muchiti mhosva iyi isabude pachena. Mukati hongu. Ndizvozvo. Asi ndine kumwe kwandinenge ndisinganzwisisi. Eh. Sekuti pakaitikawo kanyaya unotombofambawo kakuti zvinhu zviite sei? Zvireruke. Zvireruke. Asi pane nyaya yanga yataurwa naChangamire. Kunzi pane kushandiswa kwamunoitwa nemurume wamunenge musingazivi. Zvichizonobata kumba hombe yenyu imi nemurume. Nyota yemurume munoti imi hayaimusvidza here apa? Shona vainzwisisa. Ah, ipapapo ka. Hanzi nyota yemurume pane dare randataura ini. Nyota yanga ine murume wenyu haizomusvitsa here pakubata rabhokisi? Ah, Nyota pabonde. Ah, ipapo kwete. Nekuti ndikazvi Muri kumurambira ndosaka makamuripira pfuma ka. Dai mabhura kwacho akatora nemi akambonokurovai magadzikwa. Dai mabhura kwacho akatora. Vaseka. Dai mapurisa akatora imusi. Ah, vaseka. Aiwa, muzandire kumwe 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 kumwe. Pamwe kusiyana kweshona mufu. Alright, meya titi chikuru. Meya titi chikuru. Dare richibatwa ranga richitiwo mabasa erima yamunomborota muchiita anoita kuti imimi nemurume musemane pabonde. Kureva kuti nguva dzenyu dzamaisangana pabonde pangave apo neapo kana kutoshaya. Saka nekushayisana ikoko nekupanana apo neapo, murume wenyu zemo rakazenge ragara riripo ndokuzochiva kamwana aka ndokukabata chibharo. Ipapo handibvumirani napo nekuti murume uyu ka ndokwakuri kubasa kwake Kubonde uku. kwevakadzi. Kwenyu imimi? Ayo, kwete, kwete pandiri. Kwevakadzi. Regai ndidzokorore futi. Kwevakadzi. Mirai ndidzokorore. Zvakatarisana nemi, kwete vamwe vakadzi. Pane pamasirira pekudai. Zvanzi nachangamire, mune mune muri kurarwa muri kuhope mukati hongu. Asi mapedza kurarwa murume wenyu imimi zvinenge zvatodhakwa. Kwenyu hakusisina. Hakusisina imimi nemurume wenyu hamuchapanana nokuti imi maguta kare. Saka tiri kuti iyo nyota iyi haindiyo here iri kubudisa murume mumba? Hongu eh vakadzi vakawanda dzimwe nguva Ko inyota ka iyoyo futi. Inyota iriyo. Imwe chete yakayane kubasa kwake. Awanze vakadzi kusvikira pakawanda. Ipapa handichazive kuti ndizvo here kana kuti hazvisizvo. Semunhu akasiri mane nyota yacho handiti. Ipapa handichandoziva. Zvino imi mamusingafaniri, tinoziva kuti vakadzi vane moyo munyoro. Kuti varume vakapindana nemhosva vanoda kumhanya mhanya kuti Ah, zvisinei. pada murume wangu aiwa kani Eh. Ii, murume wangu aya Saumba ndo vanouya nechekudya. Asi nedzimwe nedzinguva munhu akakodzera kuti apiwe mutongo wake wakazara. Ini ndati akapiwa mutongo wake wakazara, regai apedze mutongo wani Wake. Nekuti nyaya kaanoita sei Anoziva. Zvekuti nhasi unoda ndopandazombopa chinenge chichemo kana kuti chinenge kutaura kuti dai zvainzi masvikiro nemaprofita anoenda kumutorongo woga woga nemunhu asati atongwa nyaya kuti iwewe wakaridani, ndotanga anotaura nevapa uyo ozoya achitonga makore uyu. Kungobva nemakore uko. Kungobva nemakore uko. Uyo achipedza kutaura neni uyu, uyo achitaura makore, uyo achipedza kutaura neni uyu, uyo achitaura makore. Zvaishata munyika muno. Chokwadi. Nhandi kune vakapika vasina mhosva, kune vane chinyi, Vane mhosva. asi ndati dai zvaibvira imi zvaidoshata. Hataidzoka. Zvaidoshata. Ini ndaunzirwa 10, ndaisiya watanhatu iko. Munhu andibvumira kuti chokwadi sekuru ndakaita. Ai, dii ndakaita nokuti ewo muzukuru uyai mutore mumwe makore ake. Chokwadi sekuru ndakaita. Uyai mutore mumwe makore ake. Chokwadi sekuru ndakaita. Uya akada kutsakatsika ndinomutsakadza. Newe chamwari, izvi handiri kutaura pano ndezvinezvi, wakafamba wakadai wakadai wakadai. Sematauriro andiri kungoita amai vakagara. Zviri pachena zvandiri kutaura izvi. Asi zvinhu zvakawandika zviri panyi. Pachena. Ndiri kungovaudza pachena ndozviripo, asi dare ravafambira ranga risiriro. Aiwa, handitatoti aiwa. Saka ndopesanisa. Nditatoti aiwa, regai timbobuda zviri kwese tomakuhwa kanhu edu. Ndozvipesanisa. Ende munhu achidera ega nemurume wake, chokwadi. He, ndakanzwa nekuzonzwa iyo. Ndizvo ndoita mbuya, mandiziva ka. Asi handina kuti mundivenge. Ini ndinokudai. Musavinga murume kushata hake kumeso, asi akanaka. Nekuti ndiye aita nhasi kuti mubatsirwe. Pamusha pano hamubvi ba musina kupedza kubatsirwa ndepenyu pano, patova penyu. Tiri tese pano. Munoziva here kuti tiri tese? Ayi, tiri tese kusvika ndaona kuti zvanaka. Makaona kamwana kaya wambonzwa here amai vacho vachiita kuti zvazotanga futi? Ndanzwa. Wazozviona here kuti wazotaura here kuti paita mazuva matatu akati zizva? Ndanzwa vandipupurira kudaro. Tiri tese pano kusvika taura. Ipapo ndanga kuda kuti wati endai, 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 endai. Kutotamba nevamwe kunze. Arikutamba nevamwe kunze. Chaizvo kuti tatsika netsika dzanga sina. Ndozvadzinoda izvozvo. Zvokukumuka. Saka imini imi ndichakubatsirai. Apa panguva dzino takuda mubvunzo. Tine vapwere vanoda kubatsirwa vakati wandei vari panze. Saka imimi takudawo mubvunzo kunani wamunofanira kundipa ndokupindurai ndichiri pano izvezvi. Ndinoti mbai mbai munogona kuzotadza kundiwana, asi kubatsirwa aiwa mune madanho enyu kusvika manyatsoti ehe. Munogona kubva matova nechivakashurika chakati kuri. Shumba aikona kundidaro nana soko yese kuri kundisa. Taurai. Musavatevedzera varume ava. Bvunzai mubvunzo kuna changamire. Mubvunzo Ndimi mune matambudziko. Mubvunzo kana zvichemo zvese zvinotambiwa. Zvichemo zviripo. Chemai. Ndine vana wandinavo vaviri, mumwe wacho ndauya naye, mumwe wacho ndamusiya. Vana ava ndatambudzika navo. Vana ava vari kuba, kupaza dzimba dzevanhu, kuba. Kuchikoro chaiko havasviki, vanotiza chikoro. Zvekuti ipapa nditori nevanhu vakandiporomisa kuti maakuchema mwana wenyu uyu, vana venyu muchavachema nekuti zvanyanya, vari kutidyira chikafu chevana wedu. Vana vacho vari kunyanya kupara mhosva, vari kutiza pamba, vari kupasa. Kumapurisa chaiko. Aripo vanhu mukuru aine zera rakadii? Ndauya naye aripo pano, mumwe wacho. Ane makore mangani? Ane 9 years. Ane makore mapfumbamwe. Kambopinda munongwariri. Vanoba. Wanoba wana Itai chichemo ivavo. chimwe zvenyu. Vanotoba. Wanotoba kwete zvekutamba zvekuseka ba. Handichina rugare kwandinogara kumamisha kwandinogara uko. Handichamboonekwa semunhu. Zvino iko zvino pawanenge wangoparira mhosva vanhu kubata vachirova chete. Pamwe vanomboiswa mutsaga vachirohwa, kupanirwa pasi, kudini kudini. Apa manje ka chakuchinetsa vana ava vatarisana nerufu nekuti ndakaudzwa nevanhu vaviri kuti vana ava ndichavaisira poison muchikafu ende izvowo zvanyanya. Handichina rugare ndashungurudzika. Chikafu chavanoba ichocho. Eye wakapazirai mumba vanobva vasiya vobva vadya chikafu. Wana vechikoro chaivo tiwana Vazaimba. vari kutora zvikafu zvevana mumunda mevanhu vanopinda votora magaka vodyira imomo. Wana izvozvizvi kune nyaya nyoro nyoro kutora imbwa dzevanhu uko kuenda kundovhima vakauraya mbudzi yevaridzi nehuku nehanga iyi. Ndaneta nekuripa mhosva dzevanhu, vanhu vari kutadzirwa nevana. Hazvina kumbondimirira zvakanaka. Vababa ivava vari kujera. Ichokwadi. Ichokwadi. Handina rugare. Chidzimba chakafanana. Chidzimba chakadii? Chakafanana. Nani? Nababa. Nati. Ayo. Kwete Shumba, kwete. Ndipo pane munongedzo. Uri kupanzwa? Ndipo pane chii? Munongedzo. Anofanira kuchema uyu. Kwete kugara zvakanaka. Anogara apo. Kwete kurarama manake. Ende kwete kusangana nechakanaka, anofanira kugara misodzi yake iri mumatama kudai. Mazuva ese. Nenhau dzake dzaakapara oga. Maita apwere kaite chinje nhau. Hai. Wazivai mwana? Wazivai. Heyo. Ko muri kubira vanhu kumabharabhadzoko nemudzimba dzevanhu hanzi zvaita sei? Muri kubira vanhu kuchikoro nemudzimba dzevanhu kuti zvideko. Zvaita sei mwana? Taurai mukoma. Hamusi kusungwa. Kuda kungoziva. Zvadii mwanangu? Ba. Unoba? Unoba? Unotora. Ah, maiwe. Zvisinei. Ndichakubatsirei ambuya. Pane zvamachema. Mazvinzwa? Ndichakubatsirai pane zvamadii? Mwana wenyu achiri mudiki. Nepo pfungwa dzevana munongodziziva asi zvakabatsira nemhipo iri pamuri ipapa. Kuti mugare muchichema chete. Asi hazvina maipi. Saka pari zvino handizive mukanya. Achiri kwavari. Takudzwa chichemo chevana. Mani mune chimwe here futi chichemo kuna tateguru? Hapana. Hapana. Mubvunzo. Yekungochemawo nyaya baba ava. Kurera vana, kuchengeta vana uri wega ka. Ah, ndarwadziwa. Baba wapi futi? Ivo baba vari kuchiturongwa. Muri kuchema kuti muchembere. Muri kuchema kuti iko? Kuti vadzoke. Makore avo akwana. Asati akwana. Saka muda kuti vadzoke makore asati akwana. Ava. Ndizvo here? Chokwadi. Kuchemawo. Ava vadzoki makore avo asati akwana emhosva yavo. Ndochandataura kare. Ndakuudzai kare. Havadzoki makore emhosva yavo asati akwana. Ngavaripe mhosva yavo yavakaita nematare edzimhosva. Ende inini manje angu aya haamukubatsire izvozvo. Ngavatange vaita varipe muripo. Mangwana chero hama yenyu chero ani naani hazvidzokorodzeke zvinhu zvakadai. Ngadzidze chidzidzo. Ende haafi akakutaurirai chokwadi. Kamba nemukadzi wacho ka. Angakutaurirai chokwadi. Kana murume akabuda kunze uko akaita chifewo anodzoka achindaita. Zvinoda isusu ka. Pochitende. Chindifucha. Zvinoda isu tisingagoni kutotaurirana kuti ashamwari apa wakadai. Obva ati hongu shamwari. Kwete kwamuri imimi kuti woti haa mudzimai vangu ndakaita iyi ayo. Ini ndiri kutaura kuti ngai ngave nekudini nekuripira mhaka dzake handizvo? Mhaka dzake ndodzanda kuti adini apfidze matadzo matadzo ko mangwana akauya ha zvakanaka hangu ini handisina chekutaura ini chamafambira pano chamuda kubatsirwa handizvei nhau dzenyu dzese idzi ndodzakuda kubatsirwa pano dzatati chikurukura saka pari zvino toti ngaisiye zvayo madhamu For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.